Hello family, this is your boy Munya OG and you're welcome to Celebrity Gossip Exclusive. If it is your first time to come across this channel, don't forget to subscribe, like and share. So nasinda wainenya irikupisa ma streets. I think nezuro pani poster itenderera rainzi mkoma big man vanga vashedzwa kubridal shower ya titi kuti vazongoperforma kwehour chete vakanzi 500 iyo iripo patable. Hanzi mkoma big manager wakati ayo Lion kana bass guitarist wedu hour tinopa 500 iyoyo. Saka munofunga kuti zvinodi zvinozofamba sei? Asi nhasi maititi vauya pasocial media vakati hazviko inini handitombotauri naye wengiti handitomborana namba dzake kana namba dzemanagement yake. Pamwe dai ndakambouya ndine helicopter asi andaiketa kuti aukenenge ndichita chitsotsi chitumo masendeke ende mazirudo ako atengeke ndiwe waita kuti ndizotandikwere. Don't forget to drop your comments in the comment section, more share our video and subscribe.